Shamwari yake kasiya kunhamo kwako, unoenda kunhamo kwa here. Ikanisiya kunhamo kwangu. Akasauya kunhamo kwako zochema, iwe unoenda kunhamo kwako unomuchema here. Nomuchema nekuti iye ndewangu, iye hasiri wangu. Pane mutsauko pakuda nekutsveta. Saka ndo mhosva ine yekungoti tingakudzane rudo yemhuka ine makumbo mana. Amai. Gomongu, zikanzi zoni mimi mazi pane 1 million apa. Mudongo iswa kumanyowa chiti mupiwa 1 million. Munobvuma here? Kwete katiri. Nekuda kwe. 1 million iri apa iyi. Auna kana sendi zozo. Aiwa. Muzati kokuchanda akujera ubva. Nanyuko usikwana ndoedora kai mudhanda mahala kwa. Saka wandibhadhe mari munhu ndodhanda mahala. Right, Gomongu. Yes. Ndakubvunza kuti imimi makanzi musikana wenyu muda kuroora. Ane ma white blood cells. Munoita sei? Nongomurora zvakadaro. Nomurora zvakadaro? Yes. Kokana pada zvinozonetsa kumberi uku. Zvinongoonekwa famba kunguva. Aiwa. Hey! Igirigiri. Right, Gomongu. Makanzi mimi chimoko chamuda kuroora. Chine ma white blood cells. Munoita sei? Chine ma white blood cells. Hapana, ningete sei, ndotongotora. Kokana pada zvinozonetsa kumberi amuna problem nazvo. Zvinonetsa me. Teta kuzoona chinonetsa chacho toona kuti hazvigadzirisiki here kana kuti zvinogadzirika. Jesus is Lord. Totama totsvaga mumwe anenge arina. Efu. Gomongu. Ndatindamwe. Makanzi mimi chimoko chamuda kuroora. Chine ma white blood cells. Munoita sei? Munokonja kuchiroorera kana kuti munobva majamba. Apa pauri kuti ma white blood cells apa uri kuti chibwa chirungu ndochandizvenga ndi dai rechirungu chandisi kuziva. Jesus is Lord. Apostle we have this. Uri ma white blood cells apa ndina kuenda kuchirungu zvakudaro ndakatogumirwa gere 3. Continue. Can you explain more? Ma white blood cells anowanikwa muropa. Zvichizoita sei nema white blood cells?